Right, mumastreets esocial media mandinosora ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, pane nyaya iri kunetsa zvikuru mumastreets umu yandoda kuti munge muri munozivawo zviri kuitika. So uchiteerera kana wanga usati wasubscribe paSane TV, kana uchiripo kuti usubscribe, wotena on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos. Every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Zvirikudi kwese kwamuri munofara here? Aiwa, sekuru vanofara nditi. So vazukuru ndauya nenyaya iri kunetsa, iri kupisa pama headlines kuHmetro anditi. Nyaya yachona handisi kuda kutaura zvakawanda, ndingazotaura nepasipo, but headline yachona ndeiyi yaJah Prayzer uyo akanyorwa kunzi zvoni zvinenge zvinekakukomplaina mukati here kana kuti kudii, but zviri kuratidza kuti ameno ndimunogona chirungu chacho chiri apapa. Ndangokuratidzai chete imoza kuti zviri kuitika anditi. Right, ndo musoro wenyaya, but zviri kuratidza kuti musoro wenyaya uyu hauna kufadza Jah Prayzer namanager wake netimu yake anditi JP na right. Pane muchinda anonzi Kin Mushi, manager wake uya wekuchata mazuva akapera, I'm sure ndiye akazoratidza kuti akazonotaura naeditere kana kuti munyori wenhau here, munyori wenyaya wekuHmetro akanyora nyaya iyoyi kuinbox. Right, zvawakataurana ndizvozvo zviri kuratidza kuti zvoni pane kutwistiwa kwakazoita nyaya nditi. Pane kutwistiwa kwazoita nyaya mushure mekunge manager waJP apawo kana kuti ataura nemunyori wenhau. Zvinoratidza kuti munyori wenhau akazononyora nepake wachitwista kuti nyaya dzavo dzinge dziri dzinotengwa, bepa ravo ringe riri rinomhanya, zvakatozoshamisawo manager waJP na JP kuti konde zvipi zvakubuda zvatiri kunzi tataura kana kuti zvatiri kunzi takataura kumuchinda uyu. Zvinoratidza kuti zvakanga zvisina umbo kuchokwadi chizera anditi. Chokwadi changa chashonyorwa. So vazukuru zvinhu zvinoitika, vatori venhau, majournalist dzimwe dzenguva vanotwista mashoko evanhu wopesa wakuita seunge wakataura zvimwe izvo zvisiri izvo zvawakataura, sepanapa nyaya iri kunetsa yaJah Prayzer. Ameno munozoona sevazukuru nyaya yevatori venhau vanogona kupesa vakutaura zvisizvo zvinenge zvataurwa nemunhu. Ndangoti muzvionere kuitira ndikanyanya ndozonzi futi chinozondibata futi. So from Uncle side, the only Zimbabwean uncle and tinotaura na comment section kuti nofunge nemusoro wenhau wanga uri muHmetro uyo. Zvinogadzirika here kana kuti yafonyoka yabenda nyoka ina reverse. Much love.